Dr. Paul Tungwarara panguva ine hoshamisa nyika yeZimbabwe, vakomana vakazongobudikira vasingambozivikanwi kuti vana Tungwarara vakazombobva nekupi. But right now kuri kuonekwa kunzi Paul Tungwarara anozivikanwa kuti is a presidential advisor panguva ino. Pane chiitiko chinoshamisa chinoonekwa kunzi Olenda in his rural area vane a helicopter, chiitiko chavhundutsa vanhu vanyatsokuona kuti aiwa panguva ino these guys vanenge vari kunyatsodya mari yenyika. Subscribe like on the bell icon tipinda panapa mukozo mudanyora chiti the presidential special advisor on investments Dr. Paul Tungwarara has landed for the Midlands Province Presidential Empowerment Fund launch. Zimbabweans are asking why are all these projects in one province? We have never seen him in Mashonaland Central, Mashonaland East, Manicaland and Matabeleland North. Tunaona mbongo anuya panguva ino achiposta mapictures seamuri kuona awa in his rural area, vamwe vakuona mavideos aiwa achilenda aiwa ku rural area kwake nehelicopter. Chiitiko chakavhundutsa vanhu vakauya vachiti aiwa zviri kunyatso zvakanaka here kana dziri finances dzenyika, hakuzi kutombodiwa accountability here aiwa neaudit dzekuona kuti zviri kumbofamba zvakanaka. Noda kuti panguva ine kuri kunyatso kuonekwa kunzi vana Paul Tungwarara nema-initiatives avari kufambisa especially a2030 macampaigns ari kuonekwa kunzi vamwe vari kumaona sevote buying, vamwe vachimaona aiwa sekunyengetedza vagari venyika yeZimbabwe kuti vareceive mabribes kuti vagoendorsa nekusapota aiwa 2030 plan. Panguva ino zviri kunyatsobuda pachena kuti vana Paul Tungwarara mari panguva ino dzavari kushandisa uye nedzimwe dzavari kudya aiwa dzinogona dzisina kuchena. Mutidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Bvena comment section medu mutidze mafungiro enyu, musakana subscribe or like, muchite note on the bell icon.